Vakomana vese waona wewe ndo nganga dzako dzokukupa mushonga. Chokwadi icho takatengeserwa unyika kunyika tinofema nei kuhondeka vatinohwanda kupi Makasimba mapurisa hivi. Takasimba. Takasimba. Uya ufurahi kuto. Furahi kuto. anzi yaya vanashanga mutangidzira yapo muratidze kubwinya kwenyu. Takasimba. Makasimba. Takasimba changamire. Kondikaona maroho muri kwetu. Aiwa atimboroveka. Alright, pane mapurisa pedyo. Masitira pi. Nasisanda mumwe chete anogona kutora mudhudhudhu aende pachombirapo anopuhwa mapurisa yanouya kuti vanokubetsera kuti musunge munhu vanowanika. saka mumwe chete ngaatore mudhudhudhu uenda nesamoni riri kupi vati vakasimba mapurisa vatanga vaenda ivavo. Aiyo isire tinomutora. Vatanga vaenda ivavo. Zvino anoenda nemudhudhudhu vari vese ka Aiwa. anogara kupi Pamunyengerwa kwabada. ura chokufambisa kuti vaenda vari tutuka pamudhudhudhu. sabhuku munongerwa uyu mwana wako kavo Mwana wangu iwewe hakuteerereke handiteereri kuti izvozvi kuzokushenza kwandakaita changamireka. Mwana yeye akandituka zvisingaite. akakutukai Akatukwa zvokutukwa zviye. saka vanhu vakadaro handivaregere munyika mangu vachiita izvozvo kana imimi mapurisa muri kuenda kana uchiziva kuti uri murwere usaende ende chamunofanira kuziva vana vanhasi vamwe vakatrenwa martial art kana muchiziva kuti pana ari kuziva martial art munokwanisa kuenda kunodzorerawo kana musina pakati penyu musaende endai kumapurisa isamoni iri ngarijinge vasaina kuenda changamira ndiani ndosara nemapurisa tu saka iwe uchisara uyu soksi sara iwewe soksi ndakuona kabwa ndozvikopi zvamambo zviro zvazvinofanira kuita izvozvo. Deciding is not good. ndiye ane case number BA 520923 ndizvo ndipewo defendant Denisani Munongerwa. munongerwa handi kutanga kuti uve unoshevedzwa kudare rino ramambo makuru. Kwakambotumwa masamoni yakauya katatu kaviri ndiri kutaura naye uri kupindura nambo here unoziva kuti yaivinga uri kupindura nambo naye kuti achinga inini pamberi pamambo mapurisa murega zvinhu zvakadai so zvinoenda kupiswa kana watadza chonyarara zvaunoita hazviite izvo zvezvo rongeka unyare pamberi pamambo titauriro namambo zvakanaka makava vanokuruma nhau iripo yekutanga tisati tombokurukura nhau yako nhau yako une contempt of court mhosva yakazvimiririra icontempt of court handinoiziva contempt of court kushora dare right sei wanga usiri kuuya
Kudare wakasevwa nemasamu. Kudare nanga ndichimusoro unombera munomudare munechivara pamusoro kudare nanga ndichiuya Kudare wanga wachiuya mapurisa vakamusevha nemasamu ndivana Kamusare chingamiri rekutanga takaenda ndina vachifunde rechipiri ndikaenda navachikwida nerimwe timu aita 2 asi nyaya dzacho dzakasiyana asi dzese dzakatendwa rekutanga akauyawo akatongwa asi pakasara execution ndopazopara imwe iripo iri kupinda mudare nhasi. Saka iri kupinda mudare nhasi. Unoziva wakamboya wagara ukatongwa mudare rini? Muso yako yawanga waparanga iri? ndakatokwirirewo vakandikwirira vanoziva mhosva. Saka mhosva yakatongwa usiku? ndakanga ndiri Saka hauna kana kumbopindura kudefense? ndakapindura vaiti ndakaranzira mapuranga mumunda mavo zvinoini ndakati munda menyu handizivi asi paudanga remombe pamuda kudyara mapuranga ndopakadyara muchini ndashandaizirafana vaiti ndakadziva mapuranga mumunda mavo veti vakasiya minda yavo vakadyara mapuranga atanga imomo Danga iro zivoyo yakajara nzvimbo yematanga emombe andati inzvimbo yani nzvimbo yababa wangu muso yacho ikatonga ikapera. Right. Koi yechipiri ndei? ndiye huni. Huni zaita sei? Hanzi ndakatengesa huni. Hanzi wakatengesa huni? Iwe hauna kutengesa huni? Ndakatengesa. Mambo ndakatengesa huni. Saka zvawakatengesa huni dzacho unemunda weyi? Muyadi. Alright. Kuna sabhuku, kune mapurisa, kune vavakidzani. Ndiyo mhosva yakuunza munhu nekuti vanga vachipuwa masamani wanga singawani. Saka mujeri try his case. Musoro yenyaya uri kuti Jenisi munodiwa mudare ramambo makope nemhosva yekucheka huni dzesango uchishandisa chainsaw uyezve nekutengesa huni idzodzo dzichienda kujekirimandi uyezve uchishandisa lori yakadiskribwa pano se1 ton huni dzakatakurwa katatu zvisina mvumo nekudaro kuyane pakati zako dzose. Case number that BA 520923. Shangarira ndizoti matora here bhura vanga vachivereka imamuchinyora ndizoti mamabata here Ma details. Ndandotora ma details. Even the claim. Claim ndio andanyora apa. Dennis Mudiwa mudare ramambo makope nemhosva yekutema miti nechainsaw. right Dennis sunza lokora kuti ndoda kuti uswe ichiteerera kwandiri chiteedzera mashoko ako inini Dennis munongerwa Tezira zvavakutaura. ndinopika pamberi pedare ramambo makope Ndinopika pakadare ramambo makope. ndichotaura chokwadi choga pasina nhema Ndinotaura chokwadi chisina nhema mukati. mwari vandinoga right Dennis nhau yavo yaverengwa pawaibvisa yokucheka miti nechainsaw unoibvumira unoibvumira Mujeri pasamani pacho pane ero samon
Iverengei. Dennis unodiwa mudare ramambo makope nemhosva yekucheka huni dzesango uchishandisa chainsaw. Uyezve nekutengesa huni idzodzo dzichienda kwajeke rumanje uchishandisa lori 1 ton. Huni dzakatakurwa katatu zvisina mvumo kuitira kuti that 1 ton truck yakaita 3 loads. Uya nefaka dzako dzose. Allegation ilipo ilikuitwa level against ERP manage alikuwa change ya ocean sand ndio kama na chama oh what's the summary hello 1 ton 3 times unatingisa mali kana toka zitingisa mali this 3 loads Vesa andana shumba vesa wanaona mzee wangu cheki sasa na mrewa wangu vesa yani chisose kalimara oh ndio kwakaenda imwe load right saka idzi dzamukatengesa idzi dzamuri kuvhuma dzakaita mari idzi dzakaita 60 dollars each load dzese which means $30 per load zvanga zviri zvekoti kuti load koti alright mushure nyaya dzayakatongwa payakapatikana kubata yanga ndiri isati tatanga kupinda munyaya iyi takatanga tainvestigata nawo kune vakanga vatorwa huni vakatorwa huni vakataura takachajwa $120 nemurume uyu ndozvakazoipa kuti tidzokere kune murume uyu kuti azobatwa pakatora basa tivuribatwa kuti vakanga vada kudifenda dhorisa batwa nasabhuku anda akanga arwega akarohwa saka ndo nyaya yakaitika pane kuti tizobata murume uyu arume pekutanga vakatenga titaura kuti ndibata syndicate nevakomana kwajeke rumanje kuti isusu tinoti mafodya kwajeke rumanje saka uritakura huni kuti ndinoti mafodya ikoko ndobva ndatora mukomana ndobva ndati handinondiradza pane huni ndobva ndakazokudza zvese ndobva handitaura zvese kuti takachajwa $120 vakomana chinofunga varimo munhu atende $120 pauni dzese pauni dzese Three yechitiri vanoti kwachisosi asi naiwe nekiniwe amene pamusoro ndoda kuti ndisabhukuchitaurira pamusoro ichangamire dare rakudzwa kare ndofunga inini ndini ndakabata rori iyoyi that was kuma 3 o'clock am zemusi wemande wakatongwa sande yakatongwa dare panapa saka ndopakauya rori iyoyi kuma 3 ndokubva ndamutsawo vakomana vandinawo padhuze ndikati nogona imotikari yanyanya kuti asi tutahuni handi tinoibata ndobva taenda tobva tanoigaririra saka motikari yakazouya kwakuma 44 dzekwakuenda yatese yatoloda saka zvadarozvo vakomana vatavamisa vakabvuma kumira zvechokwadi ndokubva ndavabvunza ndakati ko imimi nyaya muri kuita yehuni iri kufamba sei ndobva kutaura kuti no huni dzatakatengeserwa mari inoita 120
yaka ya third load yavaitotakura yatakazoti notakubatai vachiti vari kuendesa kupurazi kwajeri. Saka tiri ipapapo uyu akachizoenda muridzi wemotikari wohunu akachizoenda kunotora uyu murume ndofunga murume uyu auya akaida kuda kundishedza kuti ndive kumotikari ndakati kwete koko motikari ndisikuti handisi kuuya iwewo kana uchida nezvangu yako kuno. Akasvika akapopota akanditukirira zvekunditukira nechitutsi zvikanzi vakomana vese waonawo idzi ndo ng'anga dzako dzirikukupa mushonga uri kuda ropa kumba kwedu iwewe uri muroi zvokuti kana makatobvunza iye muridzi weunhu zvese zvakaitika arimo ndiye ane chokwadi chese. Ndakatorinyanzomutaura ndakati iwewe ndiwe uchava witness ndo mashoko angu changa muridzi weunhu uripo here ameno nawe kutaura kubinza kubinza changa mugona kuti pakuliwa pamasana anonzani zita Innocent Tom una makore mangani 26 full ID yako 14 stroke 15 stroke 1914 72 T15 phone number yako 077 55 9152 9152 unogara kupi? Unogara kwa Jack Rumaji. nawe iri pana kandiyokuti ndakutemeza ndabvuma kuti waita hakana kuuya tikataura unokwanisa kunge uchitaura naye iri kunge kuti tinoda uchapupu hwako wakasununguka pasina kumanikidza nokuti iwewe tikukutora se achatibatsira kuti mhari yedu irambe. Saka kana zvakadaro wakasununguka kutipa information kana nhoroondo yenyaya iyi ndaikumbira kuti usimudzira ruoko rwako rweruchi iwewe sa Innocent Tom. Innocent Tom. Innocent Tom. Tsidza kutaura chokwadi pamberi pedarama makope. Tsidza kutaura chokwadi pamberi pedarama makope. Maranibatsira. Taura. Pamusoro pechangamiri. Sekureva kwazvamboitwa chokwadi ichocho takatengeserwa huni nemurume. Takatengeserwa huni nemurume. Mari inokwana 120. Malodzi mangani? Malodzi atakatakura sekureva kwazvaita matatu asi dzimwe dzanzichiripo dzanzatatu. Saka pane dzese dzamukatakura nedzakasara ndeyanga yaiti 120. Ichokwadi changamiri. Kureva kuti imi dzamukatakura mukada kusenzesa henyu ratio munogona kuti dzakasara dzakawanda zvakadii pane dzamukatakura nedzakabata. Tinoona kungoenda pakati nepakati kuti dzatakatakura nedzakasara nedzakaenda dzakangoda kufanana. $60. Toti izvozvi dzakaenda ku60 dzakasara ye60 asi makatorerwa 120 ndizvo here. Pane zvimwe here zvamukaita futi kuburikidza nekuita ukama nemunhu? Ndoimba ndizvo zvoziti. Makazivana sei nemurume? Murume uyu kuzivana naye kwandakaitawo tingangoti kuudzwa ndakaudzwawo nemunina kuti pane ari kutengeswawo asi kugara ndichimuziva ndogara ndichimuziva noda kwokuti mubhuku rekwamunongerwamo ndo mandaisimbogara kuti ndizotama kuenda kupi. Asi chokwadi here kuti inini mugere mukati mebhuku rekwamunongerwa muchibva mataura muchienda pajekerinoke kuti mhosva yekuwanikwa uine huni kana kutema huni imhosva huni maindozviziva? Ichokwadi chakanaka. Saka tinowirirana kuti imini
Dennis munongerwa kupara musha yakafanana nokuti uyu haagoni kuita hundi kana asina bhaya. Hapana kutanga kutsvaga bhaya wozvisa ndizvo Kubanza. unofunga kuti zvinofanirwa kufamba sei nokuti dai musipo imwe uyo aigona kutema huni kana pasina bhaya hapana munhu anotema huni dzakawanda kudaro nokuti haana kwaanodziisa. Tingati here imimi vanhu muri kurima muri kwamuri ndimuri kukonzera kuti masango aparare. Hachisi chokwadi Chokwadi. Kwewe Dennis munongerwa unyatsoziva kuti mutemo haubvumi kuti muparadze masango aya. Ende kana dai ukanga uine yadhi yako iwewe haubvumirwa kupinda kutema miti imomo zvisina mvumo yasabhuku. Unozviziva here? Nokuti sabhuku anofanira kunge achizorepota kuti uya atari kuda huni ende dziri munda make zvoonekwa kuti zvinoita here. Kana zvisingaiti hazvibvumiki. Ndokuti kana uchitema hako huni dzokuti uda kubikisa pfungwa dzimai vakubikire sadza. Unozviziva here? Nokuti lodhi yauri kutaura iyo vanga uchitaura kuti ndemunda mako. Munda wako wakakura zvakadii? Wemiti chete. Musukutaurisa ka. Asi unozviziva here kuti hauna kodzero yekutema miti iyi? Unozviziva? Saka ukapara mhosva uchiziva kuti uri kupara ndati wati unozviziva kuti haubvumirwa kutema miti. Saka kana iwe uchiziva kuti haubvumirwa kutema miti zvinoreva kuti kutema kwawakaita wakapara mhosva iyi uchiziva kuti ndava kupara mhosva nokuti zvawaiita unoziva kuti zvanga zvisina kufamba. Ndizvo Inini mubvunzo wangu nekuonesana munoziva kuti zvatiri kuita hasi yeyu chete mambo. Zvatiri kuita munyika munomu handizivi kuti mweya haiwapinda vana vachangamire makopi. Macheniso atiri kushandisa yatimashandisa pachekwa muti necheniso iri kuomesa uri kutooresa. Saka isusu mambo vanoti munomu kana mwana achidawo huni kana dzokuita anotaurira sabhuku. Sabhuku ozoti ampowo muti akadai kuti ashandise mwana. Zvinemi muri kutora mamugere momo muchitakura muchienda kunotengesa. Ndiudze kuti makore 5 maviri anoteera tikurarama nei? Iwe 120 unenge wadya uri 1 wapedza. Kunyika tinofema nei? Kohondeka yatinohwanda kupi? Iyo kurarama kwateta kurarama nemuti. Uyu mweya uyu machangamire. Mukaona zvaita banje irafumuka iyi. Uyu mweya wokutengesa ina nchivingudza kuti ema ikubatsire changamire. Mukaenda mukanomira kana kutendera negomo rinonzi badye iri ndichirorwa raiyera. Ende vaiti ukakwira unovaviya imomo. Yezvino vakakurubura nemakuwa ese embwa. Zviereswa zvese zvainaisa mvura munyika muno mambo munyika menyu zvafumurwa nevana ivavo. Saka vana ava ini kuona kwangu vanda kunyatsopuwa murango kuti zviereswa zvenyu mambo ngazviere ndo zvinoita kuti zvibatsira nemidzimu yenyu nyika ine ichengetwe. Nokuti matengesera ari kuita vanhu huni kana ukanzi wakagara pane muti uya hausi wako wakapuwa chete kuti gara. Muti une varidzi vavo. Unotova nemutemo zvino makutengesa vamwe waendesa kwaGremu vamwe waendesa kwanhengi isu tinorarama nei kunoku. Iye zvigusa zvese izvozvo gorona zvese zvikuora tonotema huni futi ende tapedzera mafuti masports. Ndokufunga kwangu ne yanga yakwira kare muchanga. Wakandiona muchinda ndizva. Wakambondiona ini. Kubva pano munda wako kusvika pane imba yako pane hectares mangani kubva murukova pane tu kokuchikomo huni waitema mumunda umu here kana kutema kuchikomo? Muchikomo handiti. Saka muchikomo munoitwa munda. Makaita sei?
unga mukaona minda yese Aiwa ndakasvika. minda yanga itofu chienda wakataura uchiti kudii mazwi awaitaura paya kuti baba vakati zvakati vari baba wako wakati kudii nyaya yawakataurira mapurisa pamusoro pababa vako kunorima pamakuru miti tauya pamba pako tasvika paisva moto hatidi kujesa vanhu vakadaro paisva moto apa nditi tichifamba tichiuya waikanda zvidhina pamusoro pa tichiuya padhuze nezvakaitika wakakwira paya patakaita gogoyo wakati kudii ndatasvika padhuze sezvendiri pamusoro mashoko saka anofana kusungwa nditika shamuzi chataura kana kuti anyeropasamanisa mashoko yakanga aripo wakati baba vako ndokanga arisaka ndiana akataura kudai ndichitaura nauipaokanisimureziva nawe mutaura izvi wakanga wakagumira kutadza kuziva chandikataura baba vangu ini ndovakanga vari sabhuku kwete uyu sabhuku pandinoda kuzooneka kuti sabhuku mumusha muya unoziva ndiani muromo wamokutaura hanzi sabhuku unoziva ezvinomuve mumusha menyu ndiani arimusamuiti ndeupi chii chako chii chako havasi baba wako uchazviitwa nevana vari kubereka izvozvo kutodzika dzino uchaona chazva uchaitwa nevana itori cheni ndo mashoko awakataura kuti uyu sabhuku munyina wababa wangu kasati ika ari kutirwisa hondo yacho yaari kurwa ini munin'ina wangu mukoma wangu kufa kwaita baba teki nesu zvino ndopanakaenda kuti natotsanangura uka ndo mazuva akaaspekti yacho zvino nyaya iripo manje ndeyekuti sabhukuka vanogadzwa nevanhu vagadzwa nevanhu voita sei vomisikidzwa namama saka iwewe kana wakuti sabhuku hauvazivire kana kuti haunei navo zvinoreva kuti namambo vacho vakavagadzwa nabasa ini ndakati hazinei naye aiwa dzimba dzedu dzatikasiyiwa chii chaari kurwisa chacho chinokubuka achituma vatorwa ndevaanotuma vandikagarisana navo ndevaanotuma vachiita zvavanoita kumba kwangu zvino pane zvanga zvichiitika zvese inini handina kuziva kuti zviri kubva muna iye saka pandikaziva ndopandikamuti iwewe siyana nemba yedu ndomba ndikataura iwe imba yedu ndakakukomekedza ndikati asiyana nayo mukoma wako ari tichengetwewo zvedu namwari takadaro mukoma wangu ari muharare basa chokwadi makambogarawo here kana kuti uine mukoma wangu akatenga achiti uyu ari kufonera vanin'ina vatikasiyiwa takabatana navo nababa vakawirira pasitendi yemumwe mukoma asi mukoma akadzigarapo dzimba idzi dzakabhadharirwa mari nababa pane munhu aigarapo nazvino yari kufonera kusouth africa kuti dzingai joja joji wacho kuti mukoma wangu ari kundifonera ini kuti tichipwanya dzimba idzi atiko dzimba idzi ndodzipwanya asi uyu ari kuti hanzi mudzingei abvei papa zvikuiti kwangu kustendi kwandigere
next door wangu andikavakidzana navo vanomira every day vachitukirira zvenyadzi zvichibva kuna iye nekuda kuti stand yangu akanga aida kuitengesera unozonzweiko ndo hondo yacho iripo iyo kuti atora mastand edu akutengesera vatorwa vacho andizoti vari kufanana chii ndo vanomira vachitukirira kondo kwangu zuva nezuva ndiri kubasa mhuri yangu inavatorwa vanenge vachitumwa naiye nevanozoita baba pakudimara vanoita zvokutambira saka ndakati inini kumberi kwangu haasi baba ende pamberi pedare haasi baba kune masabhuku mangani komba munenge mudonhu menyu mukanzi endai kuna sabhuku yenyu munoenda aiwa sabhuku aiwa pindurai mubvunzo wandiri kubvunza ndati mimi kunongokoromoka chinhu chinongova chonzi endai kuna sabhuku yenyu munoenda kupi aiwa musatenderereka ndati munoenda kupi mukanzi endai kuna sabhuku yenyu munoenda kupi ndinogara zvangu ndinotogara zvangu munotogara saka ipapa hamuna sabhuku aiwa ari kutungamirira zvake vangu aiwa imimi pachenyu hamuna sabhuku pangu hazviiti sabhuku wenyu ndiani munoti ndiani ndozvikurehwa ndozvandiri kubvunza pane kwandira kuenda sabhuku ndiye ine handisi kuda kusabhuku asi nhai baba regedzai ndikubatsirewo mashoko maviri chete makagumbuka zvokuti dhu zvamakagumbukira hatisi kuzviziva ende hatina kana kumboonazvo but ndanga ndichifungidzira kuti imi matoo munhu mukuru zvamuri izvozvo zvamaa munhu mukuru iriro ukama haugezwe nesipo semvura unoramba urimo mbomirai mashoko ese amuri kuti hatiri kumanzwa ende hapana chinogeza ukama ndaifungidzira kuti nekuziva kwenyu kuti sabhuku ane zvaari kuita mukati memusha wenyu kune zvinhu zvakawanda zvechiwanhu kana kuno matanho anotorwa akawanda kana kusanganisana kunosvika kwachangamire chaiko ndiri kunetsana nemukoma wangu nababa munini wangu zvakati muri kuziva here kuti mashoko amuri kutaura ese aya nzeve dzevavengi nemhepo imwe yetsvina iri kutakura pacha handisoda kuti mundipindure nda kuti nditokutaurirai zvekuitika inini nyaya yandida kuedza kutaura ndekuti muri paukama isisi hatigone kukutaurirai kana anokutaurirai kuti vavengei kana ivatorwa vari kutukirirai vachiti zvakati wavo havana chavari kukuwakai but chamuri kuwaka muupenyu hwenyu muri kusika rufu irworwoka harina zvarinoreva ndanga ndichifungidzira kuti sekuziva kwenyu neumbo hwenyu tsvagai anokubatsirai kana kwamambo chaiko svikai muri kuombera chimwe ndichitaura newe ini ndiri kutoa kutaurira zvinhu zvine basa zvokuti zvinhu zvazvibvumirwa nokuti mhiko yamuri kubeja munomga yakatova matiri kunzwa changamire varipo pamberi pako iye aripo nyika iri kunzwa uchauta kuti hondo yakaita mune masoja here nepfuti dzamuri kupfuura vanhu munyika muno mukati mabhomba chaiko hazvibatsire chinhu mwana wababa wangu gara pasi semunhu mukuru une vana iwe uri munhu unoziva rega ndikutaurira unogona kuti uri kutaura stereki but vavengi mukati menyika vanokuinga kuvana vako ukozonyatsogumbuka avapaona kugumbuka ugumbuke hauzive musha weremando unokura hauna chawakamboitwa davamori zvawakati wakatora matamba asingataure zvaukuita silent kapfukuto kanopedza matura kakanyarira kuti zii asi unoona muchibage musisira chinhu matura hauna kana zvaunoziva bvunza vanoziva kupe gwara iye uri kuita ndoyekutora mhepo uchozaza pauri vaita itai nawe unoti sabhuku uyu akagadzwa namama yako namama zvakanakai denis ndizvo denis munongerwa chavhakai mune sabhuku akusumudza mudataura ava ndovana vangu ava naivo vachiwamba ndo varidzwe mabhuku ivo andiri kutaura saka ari kuda kutaura sabhuku chavhakaira pamwe dara necontribution vanhu vangu vese iva vanhu ndakaregai ndokumbira kuti vataure kuita nemhuri komenda pamusoro iyi ini chandiri kungokumbira kutaura ndechokuti handina zvangu zvizhinji zvandoda kutaura uyu mwana kwatiri semunun'una wangu dai anga ari mumwe anonyatsoziva angadai atokumbira rege pane zvaakaita chete
izvi zvisi zvaari kutaura izvi tikada kudzokera kwaari kutaurawo hazvikwanisiki. Iyeni ndiripo pamira achavhakaira handina chandisingazive chokumhiri zvese zvinoitwa kana kubvira kumangu vachiri vapenyu ndaitoshedzwa tichiita tiri pamwe chete. Zvino ndiri kutoshama izvezvi isu tiri vaviri nomunin'ina wangu tabva kunouya hatisisina rudzino hatina kana rudzino mwana izvo ana mameseji ari mufoni yomunin'ina wangu avaituma avaitukirira kutuka uyu kuti vaifa pini yeusabhuku vakaiba hatisi kwairi vakati vainovari masabhuku kuti nditaure zvokunyeba kuti munin'ina wangu uyu ane zvimwe zvaataitaura haana chaanongoita chaasingandiudzi andondifonera mukoma pane zvakati zvatati tichifunga ndokuti siya dai wanga waita wakadai hakuna chinyowani. Munda waari kutaura uyu kuti munda wangu minda yese iyo yakanga iri kwachavhakaira ini ndindakatoti aiwa kwaita kuseri kwegomo hatingakwanisi kusvika kuseri kwegomo saoniwo mukoma wangu aiwa kakuisaka vanhuko ndiuri kudhuzi haana kana munda iwo wakatenge uriwo mumwe munhu paakatonogara kana imba yaakugara yehasiri akaivakawo pakatenge paine mutorwa akatozobva ipapa akaenda kumapurasi ndopaziva ka ndopanenzira yatoburukana ndichibva kuseri ndichiuya nepamba pacho ipapa saka ini chandiri kungokumbira uyu mwana ngaatyoke kunisana baba tadzorera pamuri changamiri ndatenda. Dennis munongerwa zvauri kuita hazvisirizvo pamurawo wekurarama. Zvinonzi kudza baba wako namai vako kuti mazuva yako yawedzere pamusoro penyika ino. Zvino iwe chinonzi munyama kugumbura vabereki kana vachitsutsumwa nekuvepo kwako iwe uri mwana kuti usvike pawasvika kurerwa nevabereki vako. Hapana pauno mukana wekuti iwe ungagone kutuka vabereki vako kana kuvashora. Vamira apa vabereki vako tsika chaidzo ndaona usina kuteerera chaiko murawo wehurumende unotaura uchiti madzimambo ndimi vachengetedzi vemasango, kuchengeta nhaka inonzi heritage. Muti uri pamba pako une chekuita unochengetwa newe. Zvino apa ndoya ndonzwa kuti moenda kunopara mhosva kuparadza masango. Handina kuziva kuti miti mizhinji yakaparara nekutemwa. Miti rudzi nekuti ine mazeroka imhandu ipi titaipi ipi yemiti yakatemwa. Anzi marudzi api? Miti yakatemwa ndokutengeswa. Miti ipi? uyo aripo witness taura tiri pamusoro ichangamiri miti yakatemwa tinangoti muunze nemupfuti. Miunze nemupfuti. mikuti mipfuti. Momwe ndo yega yakatemwa. ndo yaizaza matracks ese yatiri kutaura iwayo. Chokwadi. My indigenous trees ga miti yesango pane munhu akaenda unoisima ndeyesango anditi chekutanga kuzviuraya kana kuti kukomita suicide nekusaziva. Nokuti tese kune wese akaenda kuchikoro anofanira kuziva kuti
iyi oxygen mhepo yatiri kufema tinochinjana nemiti iri mumasango kuti tirarame. Tikaenda tikaitema miti yese iyoyi tiri kudambura upenyu hwedu nemazuva edu ende tiri kukonzera drought. Miti tinowana mishonga, ma-indigenous trees, iye zvino yamishoma. MaChinese vaitogobora kutakura wakadaro, kutakura Africa kuenda kuChina. Nekusaziva vari kutakura upenyu hwenyu imini. Ukaita mudumbu, tinotora mishonga yedu. COVID yakauya, kana mishonga yedu yemuno muAfrica yakaenda kunopedzawo COVID. Cancer chaiyo mama. Hosha zhinji ziri kupedzwa nemiti yedu. Zvino mukaiparadza, muri kuti morarama sei? Mazowe yakanaka kunonaya mvura, mazowe kukanaka kunonaya mvura, pane zvaitwa nevakuru. Nhasi uno kune madoro yari kubikwa. Yanorevei kumadzinza evatema? Ndiro gwara redu rekuti tirambe tichipiwa mvura nemidzimu yedu. Rainfall, mvura kuti inaye, inokonzerwa nemiti. Anditi zvino kana tikadambura miti banje rikapera nekuparadzwa, saka kureva kuti imimi mega ndimi generation iri kuda kukurarama. Vana vamuri kubereka vamuri kuvatemera mwaka kuti varege kuzorarama. Ndozvamakuita kaini. Saka apa kutema miti mu-Traditional Leaders Act inotori mhosva yekuti vanhu vanobhadhariswa. Manje kuno ndanga ndiri kunzwa mafoni yatisvika neusiku. Marori ari kukwira mugomo, kunotakura huni, kunotengesa kunze. Saka muno mushangure muri kuda kuti amudi huni. Amudi huni. Saka muri kuparadza mazowe kai. Ini ndakaya kuzochengeta mazowe. Kureva kuti tinenge tiri kupesana kuda kwenyu imimi nekuda kwangu. Imi muri kuda kuparadza, ini ndiri kuda kuti masango yavepo. Kuna climate change. Kudesert uko kwakuputika zviri kuputika. Unomo makomo aya Mwari akasika achiziva. Tinofanira kurarama. Ngatirege kuzvishaisa rugare nekusafunga. Wakaenda kuchikoro kai? Wakaenda form 1? Form 4. Rainfall inokonzerwa nei kuti mvura inaya. Ndakupa 1 condensation ko imwe yacho. Taura? Funga ndisho. Aiwa kune natu. Zvinokonzera mvura kuti inaye. Chii chinoitika? Evaporation. Evaporation. Ko imwe yacho? Mubetserewo iwe. Respiration. Respiration. Saka zvamuri kuziva zvinhu izvozvo, why are you committing your suicide? Tell me, why are you committing suicide? Saka ndokuregerai muchikonzeresa kuti nyika iparare. Kwete, hazvidaro. Pamurau uri mu-Traditional Leaders Act wakatipa masimba wekuti we are the custodians of our culture, heritage, nhaka yatakawanawo, yatakasirwa nemadzitateguru, nyika takaisirwa nemadzitateguru. Saka ndisu tinofanira kuchengeta chese chirimo chinobasawo. Zvino imimi maenda kunovhura business, kuti moenda mocheka miti, motengesa, motora vakuru vari munharaunda. Atidaro iwe Dennis
munongerwa unhu wako chaiwo chekutanga. Handina kuona rukudzo muvabereki vako uchivakudza ende uchivacherechedza kuti vabereki vako, kunyange vakakubereka ivo chaivo vasipo, but ziva kuti ngozi yakaparwa nemumwe wemudzinza rekwenyu ichananaira kubva kana vari vana veuyo ichasvika nekwauri, kana vari vana vamujeri ichasvika nekwauri, kana ari gutsa ichasvika nekwauri. You inherit the difficulties. Inokupedzai. Saka iwe kuti utaure kuti uyu asi baba wako aumu respect, andiregere dunhu ndichienda richirasika. Iwewe sabu wane basa, vana vakaberekwa mumusha mako, ndikuda kuti vazive mumwe nomumwe, nokuti akatadza kukukudza iwe hapana mumwe munhu wachakudza. Andinopanzisa. Saka ndikuda kuti kubva nhasi usvike kuvana vako, ndo panotangisira kusabhukuka, nokuti usabhuku ndiwe muchengetedzi wevana kai. Ini ndokuti ndigone kuzokuchengetawo kai. Saka kana vasiya vakurova iwewe, vasiya vakutuka iwewe, vochuya kwandiri, iwe ndinokuchengeterei. Nokuti unenge watadza kuita basa rako kai. Basa rako kuti muvake ukama nevana vakasiwa mumisha umu, nherera, chirikadzi, vakadzi vakasiwawo nevakoma venyu nevaning'ina venyu mumisha umu, ndimunofana kugara kuti mwe munotaurirana zvinenge zvanetsa, munotishedza. Toya togara pasi, ndikuita mavillage assembly muna December. Kana mwedzi wati kupinda wembudzi kuita mavillage assembly asi matano, ndichafamba. Toda kuya ndichiona zviso zvevana venyu, nokuti ivavo vana kana vaenda vasina tsika vakubva kumusha vatuka vabereki, kana vakaenda mumaguta umu vachazodzoka vachikurwisai, nokuti vanenge vasingazive kuti chii chinonzi musha, chii chinonzi kumusha, chii chinonzi mambo, chii chinonzi sabhuku. Mukuru wese, mubereki wese akabereka umwe mwana uko anofanira kuremekedzwa nemi vana mese. Imi vaberekiwo munofana kukudzana, kwete kuva sevamwe vabereki vandaona apa uritatarika nedoro, unenge wabvuma kufa, nyika inovakika iwe wakadhakwa, unoenda kunosumudza badza iwe wakadhakwa. Izvo kwete. Saka nhau iri pano, iwewe kutema miti, kuparadza, kuparadza, iwewe kuparadza masango, inobisa mombe 4. Iye zvino foni yasvika, ticket rekuema ndiri kutangisira pa 2000 yusa. Saka ndinenge ndakudzokerawo kuti ndichengetedze, nokuti hapana rudo rwandinenge ndaita kwamuri zvakafanana namai vanenge vachireva mwana wavo anenge ari kuba. Vanhu voye votaura kuti uyu mwana anoba uyu, mai voti habe. Uyu mwana anoba uyu, baba voti habe. Musi waanobatwa woendeswa kujeri, amai pavachada kuenda kuti vanomuona vachasukorumwa nzeve.
nokuti mwana achatanga kuziva kuti kuba kuye kwakaipa. Nina ndiye akasiya panda zvino chirikumuzana ndewo uri mupari wemhosva nobisa mombe 3 une chichemo ndinogamuchira chichemo from enofield totanga newe transport pamusoro wechangamiri ndandichemawo kuti mombe 3 apa nemandidzikisira kana ndakudzikisira unenge warega kunotema miti kunopota uchino usiku tanga tiri kushaya hope izvozvi pa next week apa mapurisa chavo yekuchombira vari pa HQ yepa concession apa ndakavataurira ana story ndandati chipindayo pakati mubatane neema nemapurisa ZRP nemapurisa ya Amambo mwende munosunga vanhu saka apa kusunga vachiconfiscata zvamuri kushandisa zvepa pakupara mhosva zvichitorwa saka apa mauya ndakutsiurai next time mutongo unoramba wakadaro ko iwe dzakakukwanira mombe 4 unaona zvekuita iwewe ndakubisira mombe imwe chete Aku masih enggak sinyalnya. asini